nzimba risiri ndomatrikurarana zvekuti mukoma wazongodzoka vachiti mama wakauraya baba asi nyaya yakatanga ndekuti vakanonetsana nagogo kuti ndakuda kuenda kudzinza rangu kana asi gogo havadikudisa chokwadi vanongoti zvataurwa nguva yobva ehoright muriwo makati asi kuti wanyatsoti taura kuti muriwo makati havadi baba kufa kwakaita wakafa kutaura kuti inini mudzinza mamuri vana vangu handikukone muchipira mwana mbuya garai pano nekuti kwana gogo hakusiko kuvakwena enda hamuna hama dzenyu dzisazokutsvagai asina nasasvikakura nzareta tikurisi mwana wandakawaramisa tine murume ndichiita ngatiri kadzi nhasi zvine zvakuru wakunzwana baba kwakundinongedza inoti murume inini kadzi vanhu ndibatsireyo uyu mwana wandakabara wandakachengeta nemaoko angu enisa chikoro ine anodzidze ationa ngo ndakadzidzisa kusvika masekondari ndichitambudzika kurima muriyo hapana ndingatidzikwa mutari nepiti tiri mamuri wekuchandira vanangwa asi nhasi nezvo ondiswedza ndiri pano kana umbotya kuti handadziyafa nhasi pane 2 days wakuya unonimangarira inoti ndiri muro ine katotipfunga kuti wakutora zvokutsvaga zvedzidzo ravo handina kuziva kuti wakuya unomangarira dai wakunzotsvaga zvedzidzo ravo ndaivabatsira saka zvekunditi nindinovabatsira nei hatitobatsira Animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Wakatira mai wangu warongedza kuenda kumusha kwavo vakati ina ndichadi nezvavo baba wangu vachibva vasimuka pavo first day vakasimuka natete vari 2 vachibva vatera mai vachibva vanodzoka vasina mari asi tete wakati wazukuru dao ndiri kutaurirei kumusha kwamai wanyu handisi kudzokera sekuru vari kwati ndurunzwa uda kumwa chiropa baba wangu vachibva vaenda vati kwapera 3 days vachibva vatera iwo wawega manje vakati andakuenda ndega ndakutera mai wenyu wanangu ngati handiitese baba zvanzi hazvigoni kuti ndifambe neni ndikaende ndega vachibva waenda wega kumusha kwamai wangu waenda sudden death wachingosvika ikoko kuma 8 takatofonerwa foni yekuti anzi baba wenyu wafa wamuno wapoise namama saka ini pandakaenda kuSouth Africa ndichidzoka kubva kuSouth Africa ndakarara nehope chete tobva ndatarisa pandakasiya pakaturikwa pfumo nedemo mukicheni tobva ndaona pasina tobva ndabvunza mai wangu ndikati nai mama pfumo nedemo zvandakasiya zviri papa zviri kupi zvika ndakazvirasa zvakanzi zvakashata ndibva ndavabvunza futi mubvunzo ndikati baba wakatiunura vachinorasa vachiti zvakashata ndokumbirawo kuvaona nditaure nani nawo hapana ndobva ndabva ndatotangira kudzi benzi rikupenga ende zveshuwa manje nyaya yenyu kuti muende kuna chiremba kunodiwa mari kuti zvidoonekwa kuti chii chiri kunetsa mumusha menyu musikana wacho ari kutonzi akafushirwa iye akafushirwa nakaenda kuhamiro makuseni kwacho ukaona pakashandwa paguwa but hapana action yakatorwa wakangosiya zvakangodaro nanhasi ndozvanuti nyaya yenyu haiperere pana mambo inoda kuti iende kuseri kwechuru kuti mubatsirwe munoita sei mozouya rini muine mari yekuti muende kuseri kwechuru mambo ndokubvumirwa kutaura hanchikumbirawo hangu pane zvipfuyo zvakasiyiwa neakafa hamukwanisiwo kuti batsirawo here nezvipfuyo zvirikozvo ozi tatambura 12 years izvo zviri kutaurwa munoti chino hanzi pane mombe panodiwa mombe yachiremba nemombe yamambo kuti chiremba ati ndomuti asimuka kuya kuzoita basa irumba imi muri chinyi muri andari muruva rwamaya vakati wana kana ndisina kudzoka munoseja tsamba mukati mamudhombe ndaita se andaisi vakateera pana gogo tete vakati handikwanise kukuperekera andodzaikayamba kuvaperekera
vakavakaye manheru lokatakaza kuti babonye wachi mutumbo wakauya tsamba yaiti chii tsamba yakanyorwa ikanzi vana vangu kunyanya vanangu vachivandi handidi kuona munhu anodzinga mukadzi wangu pano mukadzi wangu achachengeta vana vangu varorwa vasina kurorwa varora vasina kurora achachengeta vana vangu kusvikira vana vangu vese vaita sei vakura kana paina azopa kana paina azime achachengeta vana vangu sika vakura handidi kuona munhu anodzinga vana vangu nekuti hama dzavo dzakadzidza kuda mombe goro nezvangu akatenga mozi vangu abva kumakoti vakuramba kunetsa vainetsana everyday tatatikure kataitona kupedu vatikurarama hausino baba namama vakunetsana savanhu vakura vachembera terera panzi tichidzoka kubva payedu etozoti baba vakati yowe vakubva kugomo vesikachosuka tonokutisa tsamba yakanzi handidi kuona munhu anodzinga mukadzi wangu asi pari zvinhu atiwa nemhosva yekuti mama vakarongeka havasisiriko mama nekuda kwekushungurudzwa kwekuti vari kusvika kutemwa kusvika kutemwa nani saka muri kuti pozvonzwi hamusi kuti mhepo iripo here pamusha ndo ari kuti ngatigadzirei mhepo iripo pamusha here ndo zvaari kuti hanzi pane zvipfuyo zvokuti zvisenzeswa kuti pagadze zvigadzwe zvipfuyo mama wangu ini nyangu handi vanhu vese vakomana zvipfuyo zvakasiwa mama inototamani nababa saka handiziva kuti pane anokwanisa here kuti tinotora mombe nokuti mangwana tikaitora mombe imhosva kuti tinenge yatudza kuri pamai mombe dzababa vakanditi pane dzamai nababa ndedzangu mama dzakasiya wakanyora zvese ngoro mubhedha samuruti zviri right hazvo ngatigarei takadaro here aiwa totsvaga unotsvaga takabva kushaikirwa saka tisina mari kana tatsvaga zvinhu zvaita tinodzoka mambo wangu vanapa regaitombotso wangu kunziro mukomana wepataura jaya yakafasarika yazoda pasina kumbonero akuziva zvika zvaiswa naiye rega zvinhu zvasvada baba svika zvakarererwa kuti akotukusewa nazvine zvababa ari kusvika achibvunza zvinhu zvababa katika kuti zvinge zvakarererwa kuti iye ari mwana ndorubvunzo wangu nge uri kushungurudzika nepfumo nezvakange zvakaturikwa pamusha mama handiti baba wakatsakatika pana baba anosiyo koita mwana mukomana mukuru anenge aripo saka tsvimbo idzi dzinosiyirwa vasikana namai here kana kuti tsvimbo dzine dziri dzemwana mukomana nababa wasiyo pamo ndo zvandida kubvunza kuti dzinoenda kuna mai nevasikana here kana kuti tsvimbo dzinenge dziri dzamwana mukomana nababa wasiyo vachiona chii mubvunzo uyo chihwa baba mukomana aisafanira kubvunza aisafanira kubvunza izvazvo zvababa namai nikuazvisa zvakanaka zvese zvimote dzababa baba washaya akapiwa here ndo zvaari kubvunza kuti hatisi kuziva kuti dzakaendepi bodzi baba wakafushiwa dzikasiyiwa dziri chi mudenga saka ndichibva kusouth africa handizivi kuti chii chakandiita ndakarara nehope mambo wangu ndichimuka kuseni kwacho ndakatarisa pandakasiya pakaturikwa tsvimbo bhodzi mufuyo akafushiwa dzichisiyiwa dziri chi dzirimo mukicheni mudenga pfumo nedemo pfumo rakabayirwa chi mumbariko demo rakaturikwa muhope kolo ndibva ndatotarisa padenga paibva zvazvi ndarara nehope ndabva kusouth africa ndibva ndabvunza ndikati ndai mama tsvimbo pfumo nedemo zvazviri papa zvakaenda kupi handauziva kuti chii chachakandibata ipapa asi ndakakwanisa kubvunza bvunzo iwo vaibva vandipindura takazvirasa zvakanzi zvazvakashata ndobva ndabvunzawo ndikati baba wakaturunura vachiti ngadziraswe tsvimbo dzakashata ndi baba wapi nditaurawo nawo vandiudzawo kuti wakadzirasa vachiti dzakashata pano
Nyaya kutaura ane nyaya chaicho. ane nyaya Nyaya chaiyo yekuti vanazvadzika vangade kuparamba. Shona ari kutaura kusvingo kana dzinge dzasiyiwa. Zvaari kutaura kuti baba nemwanakomana ndo vanofanira kusamechi. Saka kubvunza kwaakaita mukomana haakakanganisa maonero angu wangu. Haana kukanganisa because tsvimbo dzine dzidze musha. Hadzibatwi nevakadzi. Aidai kubvunza kwacho samaonero angu. Aidai kuti zvifanire zvigadzirisa. Pamusoro changano. Ndikuona kuti kungoona nekunzwa pakutaura kwamuri kutoita nyaya itoripo. But sekutaura kwenga atoita kuti kune zvipfuyo zviri mumaoko amai. Ndachikumbira kuti titotaure namai kuti patotorwe zvipfuyo nyaya iyi igadziriswe nekuti itoripo nyaya iyi. Nzvimbo dzaari kutaura mwana, nzvimbo dzaari kutaura. Baba wakafa wakamwa mushonga anditi mimi madziso modziwa kuti munhu amwa mushonga hakuna chinhu chinoitwa sei chinosara chinobhuya handiti murungu chinobhuyiwa iye mubvunzo woti akapuhwa wadzidzi nababa wake kana hino zvinhu zvese zvakadita zviende kumvura saka kwakasara demo nepfumo pfumo iri rakapira wamusekuru wechirudzwa idzi wabhura ndikuuta zvekutaura taure nyaya mukunzwisisa kufa kwakaita baba wake waita zvekubhima handiti wachiita zvekubhima baba wake ndobva wakanga wakumbira vamwe sekuru waigara kuzonga kweduko wakumbira pfumo wati wapuwa pfumo baba wari wapinduka wadzokesai pfumo hawana kuda uridini uridzoke saka pfumo ranga risiri rababa rakatoriwo rumwe murume saka risina kubuda kuti riende kumadhaka kwakaenda zvinhu zvinhu obva tazoita inopinda postori vataita chechi pamba ine handi ndakanoturura demwero nepfumo iro munini anoteedzana nato iye akanoturura ini ndandine kumusta anga aridwa kuoperation aine 2 days ekuoperation saka ndakanditorumba saka yende akauya chidzontora kuti mhai ganzi pfumo rirumba mune demo hazvina kumira musi ndofanwa kuenda kumadhaka kwakaenda zvimwe zvacho ndokwazvakanoiswa ikoko madhaka zvakatonoiswa naiye munin'ina wake handi ndakabata handina kubata ndakazototaurirwa ndarine mwana anga abva kuti operation aine mwana wakuiti saka uyu nyaya yakatanga pane mwana ndoda kutaura teererai madzishiri ndichitaura nyaya yakatanga pane mwana uda umanidzwa nokuteerera ndikutokutaurira teererai munyatonzwe nyaya yakatanga pane mwana achiuya anogara kubhitirisi ndokwanogara nemukadzi wake achiuya akauya achiti hanzvadzi yake uyu anogara kusakafa uyu hanzvadzi yake ndeyakati tora bhuku nepepa nepenzura ndine zvenduda unotaura kwamukwekwe murunzwa zvinotaura torai bhuku nepepa pane zvenduda unotaura kwamukwekwe uyu achibva ati handi kwamukwekwe ndekupi kumusha kunobva mai waabara wamenaongini handimorunzwa uyu ndokubva ati mhai zvinotaurwa nasekuru izvi handi kuti wari kushuta here kana kuti pane zvawari kuita ndikati mhenoteererai ina ndisinogumi kupinda pai panyaya iyoyo urunzwa ndiye wambega izvozvo akabva azobva achibva tora mukadzi yake nemukwasha ari adzapo mukwasha wachigwari ina anakwenda vana kwamukwekwe uyo ari kuda dzinza rangu urunzwa zvekutaura uyo ari kuda dzinza rangu vanoenda kwamukwekwe kunotaura kwamukwekwe wasvika kwamukwekwe kobva watorana nao nekwamukwekwe wanasekuru wangu kuenda kwamandipaya kuna mbuya wake ndopakasvika unotaura pana mbuya wako kuti iwewe taura kwawakanditora murunzwa nyaya yazondopinduka yakuya hano kwandirini asi nyaya yanga itori nyaya indaitoti ndo nyaya yauya nayo kunoti isusu tutsvaga dzinza rani redu tibatsire haasi kuziva dzinza rake haazivi dzinza rake vamwana haasi mwana wenye mwana wangu ini dzinza rababa wake haariziviba baba wake mai wambuya wako wakarorwa ine nhumbu yawo kwamushaya nembeu kunyati warorwa ine nhumbu yawo wanekwamukwekwe akati kana mazvara mwana mutipe saka tezvara wangu wakaramba kuendesa mwana baba wake kwamukwekwe wanasekuru haasi kwamakoni uyu haazi kwamakoni saka inopatangira nyaya iyo kuti izoyeya kundisi inini ndakauraya baba ndazonge ndamuroi ndazonge ndachichi asi zvisiri izvozvoba mwana wakatanga waina mbuya wavo uyu mwana wenyere mwana wangu inamba 3 atofa wacho atera ndiye mukuru kunomusikana yakatanga iri iyoyo nyaya amne muruba zvisere yazonopinduka yakuneni nyaya ipapa ngekuti murume awa
Asi kwamakoni kwamakoni ndinenge zvitaramai nekwamkwekwe mai wake wazvara iye ndo muzukuru wekwamkwekwe ndokwabva mai wavo murume atonzonekuta ndati amwene wangu ndokwakakari mai asi kumusha kwawaregwa nekwamkwekwe kwabva mai wavo murunzwa shota saka uyu ndozvaakatanga zvese baba wakauya iri nhumbu wakaroora wamushayani ndo wakaroora iri nhumbu ine 6 months wakanzi nekwamkwekwe muzukuru ndewe kana mazvara mwana arumurwa tipei ani murunzwa ava kwamushayani ndogara mane mwana bvatoresa chitukobva wadii zvese wonobva yauya wadzokera kuti kwamkwekwe ndoti mwana anyabvujoina chiyedzura yamutoresa ndireni rakuda kundidini kunduraisa kwamkwekwe wakati uri ikoko takakuti tipe mwana yetogaramba nani naye ndopakatangira mwana kuzouya akakusungisa inini zvese asi zvatangira agadzidza rake runzwa nombora kutaura ishe kana kuti mama ndakasvika pakubvisa hembe mama ndikapamba location rwese ndisina kupfeka handizivi kuti mai vangu wane kwawakamboendawo here vachinobvunzawo kuti mwana wangu chii chaita kuti abvise hembe kupamba asina kupfeka taura uyu waizviitirei ine handitoziva kuti chii chachiri pandiri handitoziva kuko ndatonongedzwa chibenzi riri kudi riri kupenga pataimu yacho yandikutaura nezvao saka paneyo asi manje hapana mari yekuti mubatsirike nyaya iripo yakasimba yakasimba saka but kuti mubatsirike manje hapana mabatsirika amunoita nekuti hapana mari ndombokumbira kubvunza mama kana zvipfuyo zvichinzi zvakasiyiwa nababa handii hazvisi zvababa namai nemhuri here varipo mai yavo ndezvamai mazuva anaya zvinhu zvinosiyiwa pamba zviine murume nemukadzi zvinonzi ngezvemukadzi kana asara ari muupenyu wazofa zvozonzi ngezvewana saka nahandikumbira kuti tiwakumbiriwo kuti timbobatawo pfuma vambotipowo pfuma yavo iyoyo tomboishandisa kana kuri kunzi tashanda todzosera pfuma yavo chi panzvimbo iyo uzare ndachida kubatsira namaya sinoka yekubereka yekurwadziwa ngezviri kuitika mukati memusha wenyu zvamukuona zviri kuitika zvingakupai kuramba makatsungirira kusvinga nemombe mukanga mombe iri nani here kukunda vana kuti muzwe mwoyo nyoka yenyu yekubereka ichitaura kuti gai zvanditori nepapa ndine pekutanga napo kuti ndiona kuti tatambudza mukati memhuri yangu chii nekuti ndezvenyu zvechokwadi asi nyoka yekubereka inofanira kukurwadzai kuti zvirikuitika nevana vamwe varitorwadziwa nekuti havatorina pekutanga navo imi munotiwe nerombo rakanaka rekuti baba vacho ivo vakasiya vanga vari baba vake hamusi kuitira baba vavo mutorwa baba murume wenyu nemi imi ndimi nyakutakura mimba ndimi nyakurwadziwa ndimi kuona izvo zvese zvamakazwa kuti akukumura hembe achifamba achipenga makanzwa sei ndangozwa dai maigona kutunurwa mwoyo wenyoka yekubereka mukatarisa dambudziko zihombe raonekwa nemunhu wese pane zidambudziko pakati pemusha wenyu kana tsamba yakasiyana ini ndakuda kufunga kuti chena kwacho ndekupi pamusoro ini ndoda kufunga kuti tsamba ikai haina kunge yakanyorwa nababa avo ndakuda kufungidzira mai baba vanofanire kuve wakanyora kana kuti munhu nyora kuti gozoti ndo zvange zvarongwa nababa wapi avo pakanyorwa tsamba mama wanga wane mwedzi waenda tisisina mari takasara kunyora grade 7 airedi wacho nabati havo baba vaifamba everyday tera mukadzi vanhu vatiti handichadzoki nekuti baba vangu ane problem ekuti wakabva kubhawa esvikovhara dho nyangwe saka richikwata dho raibhava tese tiri mbaimomo vaigona kuti ista germany pahwindo handine mwana wasisi wangu anodzera neuyu emukana aisvika kunomira nepahwindo totesa richikwata kuti ini mese budai panze ndakuda kufa asi ndakufana mukadzi wangu ndomunhu waitaura tsamba yakanyorwa mama wangu wasisiri kurwara kwakaita mukoma nanga ndisipo kuti unongwangani mama wakatengesa munhu 200 years atina kutanga kuya pano pamusoro imama kuti izosvike pano
tafamba 208 saka kufamba kwamaita hanzi chikonzero chii chiri kunetsa musha mini chikonzero chakanga chiri kunetsa musha mini isusu tiri kurarama mudzimba dzikurivei ndomatiri kurarama zvekuti mukoma wazongodzoka vachiti mama wakauraya baba asi nyaya yakatanga ndekuti vakanonetsana nagogo kuti ndakuda kuenda kubvunza rangu kana asi gogo havatiturisa chokwadi vanongoti zvataurwa nguva yobva ehoreti muri wepakati asi kuti wanyatsotitaura kuti muri wepakati havadi baba kufa kwakaita wakafa wakutaura kuti inini mudzinza mamuri wana wangu handikukone muchipira pana mbuya garai pano nekuti kwana gogo hakusiko kuvakwena ende hamuna hama dzenyu dzichazokutsvaga asina nasasaaua ringareta zvitorisi kwese kwatopamukotamuchina kunetsa chiri kutambudzi inai kuti maakupiwa kudzinga chakaviri ndoona sekutoti mufi baba wavo wakatotaura kuti mai avasakanganiswe wakataura kuti vanofanirwa kurera mhuri yavo hando zvakataurwa nababa wenyu kurera kwacho kurera kwacho kuri kutotaurwa ndiko kuri kutosanganisirwa nekuti mutore mombe mugadzirise nyaya dzekuti pachena dziripo idzi pamusoro mombe ndakatora mombe ndikabudisa mudaka mombe dzimatengera andakadzika dandiri musuku wangu pachirumiro aishanda pachipiko mombe ndakatengeserwa neamweni wangu ine 3 months baba mumini wangu achidaunora form 2 pamwe ndakatengeserwa neamweni wangu iye murume wangu ataurwa kunzi ndikutengesa kamhuke mombe mwana wangu ada kunora akati ina handizvidini handizvikwanisa indo pandakataura nemuzukuru wangu bhekiroti dovira ngo randakakupa risati raita here amweni wangu ati wada 30 dollars ndakatenga mombe iri mhuru mhuru ine 3 months mombe kutenga ini murume wangu ati hana mari asi inini ndandisina hangu basa nazvo ndakatoburitsa dzasara mbiri ndakatobudisa imwe mombe ndaitengesa 280 tichienda nemwana wekufamba naye handiti murungu ndikatengesa nembudzi dzangu ini dzemasungiro kunzwa kurwadziwa ndichirapisa mwana uyu asi zviri kuramba kudini alright okay tingarambe tichitendereka asi hapana kubatsirika nekuti hapana mari ende hapana ichiremba anoda kuita basa remahara asina kudii ndinoda kubvudza mai avo vari kuti mwana ndowakudai nemasiku wakatorera zamu remwana wakaziwei mwana kusubika kama wakatorera zamu mai avo aiwa murume wavo baba wevanawa awa imhuri imwe chete asi baba wavo ingadatoueka handiri kutombofungwa izvozvezvo but baba wechi dzatsoendati pachatsoswatudzwe bvunza zuva kuti vanhu vazhinji vanga vakarasika varachibvunza mubvunzo neratora kuti vanhu vazhinji vakarasika baba wavo ndiwo yavo wauya iri mubvandiripo iri ndiye wasingazivikanwi rudzi rwavo saka ndozvanzi zviri kunetsa kuti zviri kunzaiwa musha mamurugara hapange hamusi musha menyu wekwenyu achakutsvagai uye kana muchaziva kunechi wekwenyu saka ndo pane nyaya ipapo but hazvikwanisiki kuitika pasina mari nekuti panotodawo nachiremba pamusoro changa maybe pamwe payangada kuzikanwa ngepekuti vamwene vavo vachipoerera kuti hama dzeana amweni pamwe angaite kaidhiya kwekwakavaa mbuya hanzi mbuya wachiripo here wachiripo mbuya netsamba yacho yakati yanyorwa nemufi ndiwo wanayo iri kumba kwavo ndo kwakaenda uyu ende mbuya haasi kuda kumbotaura haadi kutaura kuti muri iyeyo akatonzidurayo samba wadachikudai ndezvematare kuseri kwezvinondo kunozopatsanura hanzi havachafambi ende munhu asi kuda sikireti yake pamwe ndochi wakaita nehama kana nechika mambo wangu ndichirwara kudaro pataurwa nzi takambotengesa mombe pana vanonzi sekuru mangoenda vari kumagamba n'anga takaenda taenda kuti takatanga kuenda ko first time tiri tega tisina mai because mai vanga vasi kucheuka
zvandaiwataura because ndakabva kubhitisi ndichirasika ndikada kutsikwa nemotika ndikazobatsirwa mutaundi kubidzwa kuendeswa kutaridzwa rodhekuu ndobva mukwasha akati tsana kutambudzika kwamuri kuita kuna sekuru n'anga vari kuti kumagamba tadii tamboenda nhandito nekamari kandandinako ndikati handei mukwasha wangu tobva taenda kumagamba kuna sekuru mangwende tasvika iko kuna sekuru mangwende wakaita zvawakatiita watiita zvawakatiita takadzokera kumba tadzokera kumba takanotorana namai handei kupi kwasekuru mai wakabvuma wana kuramba takaenda nawo kupi kwasekuru mangwende tichisvika kwasekuru mangwende tisati tapinda padhoo pasekuru mangwende mai wangu wakanongedzerwa kuti komuda kuurayireko mukomana uyu ane mhosva yei nemi munomurayire chii chamunomutambudzira muri kumutambudzirei zvapera izvozvo tibva taoneswa girazi kune girazi mambo wangu girazi tichiriona inini ndakaona baba wangu achirihwa danda repakati pemusora mupini wehaji uya kugirazi kwasekuru mangwende kumakara ndibva ndaridza mhere mugirazi imo ndakatoridza mhere ndikatocheka mai wangu waibva watotanga kutaura wakati takamuponda inini namushongorokwa narenati imomo mugirazi mambo wangu nyaya yakaoma but now kuti tikubatsirei hapana mari tikubatsirei hapana mari inyaya yakaoma ndofunga ndopakazonzi nababa anaye wati uchazotsvaga kwamakati kwakabva baba wani wenu saka zvakuitika manje nyaya yakushupa mukomana kosha saka ndoiri kumuhaunda zvokuti dai amai wanga waine chichi waifanira kuti ukana kutombobvisa ng'ombe 1 wombogadzirisa nyaya iyi nekuti iyi nyaya ichawanetsa nekuti izvozvo ichirigaiti anofamba netsoka zvese zviri pake kutaura kwaari kuita uko ari kutoda kuti dai zvinhu izvi zvadinigadzirira kwazi mhuri yacho kubva pakafa petros hatisi kuwirirana umwe anenge ari kwake umwe ari kwake umwe ari kwake ava vana kuroorwa here vasikana pane mukuru musikana wakaroorwa uyu atori nemurume wake ari panapa uyu handisi kunzwisisawo kuti achiri kumurume here kana aiwa mukuru wacho pfuma dzacho baba wakasifa pfuma dzacho zvinobangidza kuti tiri kuziona maya wakwasha waiti wakauya ndiri aiwa tiri kuda kutaura idi inzwai mambo wangu wakwasha waiti wakauya tiripo isu wakomana mai waiti ndipei zvangu chete inini isu hatina kana sendi ratakapiwa nawakwasha zvomai chete waiti ndipei zvangu inini chete mbudzi dzauritaura idzodzo waiti kuti mukwasha uya nemari akati ndoda kupawa wana tsano chi 200 ndopawa imi mai chi 200 waitaura kuti musawapi ipaini ndikakutsanangura nyaya iyi ingatenderere asi nyaya iyi nemaonero aindiri kuienda ikasikirwe chikonzero ine rufo mukati panyaya yerufo handiri inyaya yemari mukomana enda kutsvake mari mai ipaiwa nava ng'ombe mutengesi waipadarama mumakoro nyaya yenyu igopera kana mukati mombe munopa mombe imwe chete ndoti chiremba akubatsirei mari yacho yobva pamombe 1 iyo pamombe ipapo chandiri kutsanangura panyaya yenyu mukuita zvekutamba henyu asi kana takatarisa chaizvo isu tinobodzi tongo idzi pamakusvika maende mune chiwindi chisina basa wana wenyu kuti wasvike kudzai mudari munomu warwadziwa musadaro ini kana mapenzi ndorapa but apa makukanganisa ndapedza nguta ngawaone zvokuita pamusoro murunditi inini ndine utsinye handiti ndine utsinye inini ndakatengesa munhu ndikatengesa mbudzi dzangu utsinye wana kwachengeta baba wanga ubva 24 hapana mwana aishanda hapana kuchengeta kwemuri kuita ndinoti ndowe muri kurambira mabatsire chii izvozvotaura muri munoda izvozvi iyeyu kuti musikana mukuru aende akauya akaita zvaakaita pamba akati panapa akasikurarika ndida kuona musisiri pano murunzi iyeyu musisiri pano saka ndakagara pai panendoiimhepo titaurake kupedzisira tiende handinogomba dai ndinokagara sei ndida kutema kuti muchatoitirwa zvakapfuura ipapo kana maitatoita zvikuru kana ivo vakawasikana vese vachati
wodzoka wotarisana nini dai matotoisa mupfungwa pamwe chete izvekutoti mokurinongedza zvichitopera muchitogadzira yoti muchazototi kana kutemwa muchatemwa nevana ivava munadema ndavatore dzimwe ngavatore mombe dzacho ini mawakwangwa wana wandakawaruramisa ndine murume ndichiita ngatirikadzi nhasi ezvine zvakuru wakunzwa nababa kwakundinongedza ini kuti murume inini imikadzi vanhu ndibatsireyo uyu mwana wandakabara wandakachengeta nemaoko angu emusoro chikoro ine anodzidze ationa angu wandakadzidzisa kusvika masekondari ndichitambudzika kurima muriyo hapana ndingatidzikwa mutari nepiti chirima muriyo kuchandira wanangwa asi nhasi nezvo ondiswedza ndiri pano kana umbotya kuti hanjadzi yafa nhasi pane 2 days wakuya unonimangara ino kuti ndiri muro inde katotipfunga kuti wakutora zvokutsvaga zvedzidzo ravo handina kuzokutoriyo nomangara izvozvo dai kunzotsvaga zvedzidzo ravo ndaivabatsira saka zvokunditini ndinovabatsira nei hatitobatsiri hatitobatsira ndovatotore matemo atoziteme nditofati kumagamba makaenda kwasekurani mangwende pagirazi wane girazi no eyo hapana kubatsira kwatingakuite tangonzwa nyaya nekuti anobatsira ndichiremba mondonzwa wakumbirire una chiremba kuti mambo angonzwawo nyaya haana kubhadharwa chinhu monzwa kuti chiremba anoda kuti apinde nawo here mumatare kuti aone kuti chii chingabatsirike kana aramba hapana zvimaitirani kaiti ande